I can see. Beating this premise. Sharp, Baba. Can I take you a little bit break? Chura kare pano pachinzi apa kwemakora kapfurayo. Wangu inini mziri nao dzechikoro itora murima usiku 3 choka kwa Olympia kana chandotongoratidza kuti ndine kuziva nachoka haya ndinganyepa zvamda but ndine a good idea. But it's a first time out and I go to the modern student. I'm looking for a job. Right. Imeme chibaba makupisa ke. Ndime mabhuru, nyinga, masimba. Alright, munobva kugokwe. What do they call it? Nembudziya, whatever they call it. Kuuya kunotora hopo. Supu dzacho, alright. Mabheba ari kupisa pafaja anofana nga chidyiwa neni alpha. Mfisi wangu unokuchita sei? Mwana ari kunakirwa newe, unokuchita sei? Amaya, ndombofokasa namabhuku sasa ndakamba kuudzwa vanhu. Asi wangu unotambika newe sei uchidawo.